Mother Mama Mai Mnangagwa vaenda kuKariba uko kwavanochema pamwechete nemhuri dzakashaikirwa uye vapa amai vekubatsira vanhu vakawanda $4,000 yekuvatenda for chiitiko chakanaka chavakaita. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So the first lady Amai Auxilia Mnangagwa has given $4,000 to the woman who was seen helping others during the Lake Kariba ferry disaster. The woman was captured assisting fellow passengers in the aftermath of the tragedy, with her actions drawing widespread attention. Amai Mnangagwa recognized her bravery and selflessness, rewarding her with $4,000 during a visit to Kariba, where she met and consoled families affected by the disaster. Minister of State for Mashonaland West, Honorable Marian Chombo, says she will travel to Mola village to hand the money, the cash gift. Amai Mnangagwa vari kutendwa zvikuru nemanetizens namacitizens kuti maita basa chokwadi, because she deserved this for saving my lives evanhu vakawanda. According to a tourist who was there assisting, vakauya neimwe boti yanga yakasenga life jackets, just coming to help. Vari kuti ivo, this woman came towards their boat swimming, ndokubva asvika ndokuvatambidza mwana, ndokubva arega kupinda achibva make way for others to go in. She swam back kuti anotora umwe mwana wake ndokudzoka ndokumuisa paya, ndokutanga kubatsira vamwe vanhu vanga vari padhuze achiswima achivakweva achivaisa this boat. So she helped a lot of people, and the fact that she was selfless. Dai ari umwe akangotora vana vake vairi ojambira pabhoti rina matorist iri obva aenda, but akati iye since akanga ari munhu anogona kushambira zvainga zvisingabatsiri kuti azvisevhe upenyu hwake nevana osiya vamwe vaitonida help. Guys, God, there are people that are selfless out there. She really deserves this. Let us applaud this brave woman. In a moment of fear and uncertainty, she chose to help others. Her courage, compassion, and selflessness deserve recognition. May her story remind us that even in the darkest moments, one person's bravery can make a difference. It is good to appreciate that lady. She was a heroine when she was faced with tragedy. What a courageous and selfless act in such a terrifying moment. Choosing to help others take incredible strength and compassion. She truly deserves the recognition. May her bravery inspire others, and may everyone affected by this tragedy find healing and comfort. Vatendwa zvikuru Mother Mama, vanze vari koko. Mai Mnangagwa vasvikewo kurura uKariba as well. Ndokune vazhinji vakashaya vakaenda kuvachazvionera vega the state of the road. Mararamiro anoitwa nevanhu veko vanoita sevakatokanganwikwa zvavo. Mola is neglected. Negande has long been ignored. Hakuna minister akamboenda to these places pane varipo in the new dispensation kunze kwaMai Chombo. Dai kwaivawo necampaign gore rino, aiwa detaona vanhu vakawanda different players vasuka kunzvimbo iyi, but nekuti hakunawo macampaign, Mola icharambazve yakangorasika unless kana Mother Mama vata take it upon herself kuti vameke sure kuti vanhu ava vagere zvakanaka. Chimwe chiri kunyatsa kurwadza ndechekuti manumbers aya hachanzwisisika veduwe. Vamwe vakuti bamunini vaya security vekuDDF vanofanira kuita account for zvimwe zvaakuchiitika, especially today when 53 families came through vakati vachiri kutsvaka vanhu vavo. Tikati 111 person pa 53 hour tinowana 53 vanhu. So pane 53 families looking for their people. Pane 77 that were rescued alive. Pane 93 bodies that were recovered. Tatwa ku over 200. Saka nyaya iyi kai inorwadza zvikuru. Pane vamwe vane mhuriwo ine vanhu about 9 vasati vawanikwa. Mwari vatibatsire chokwadi munguva inorwadza zvakadai. Tinongonamatira kuti mitumbi isati yawanikwa iwanikwe, because pane riski kapaya patakataura zuro kuti mitumbi iyi ichinge yadhuka inobva yasinka kuenda pasi pemvura, saka havazokwanisa kurecover mitumbi iyi. Inguva inorwadza zvakanyanyisa. Regai timboisa mai ava vachitaura kuti vakabatsira vanhu sei rescuing yavakaita iyoiya yazoita kuti vakwanise kuwana $4,000. Pakatanga chiitiko chetsaona ichi, bhoti parakatanga kurereka
ndafunga ndakasumuka pandakandakagara. Baba wangu anditi kumupenda kufu makabereka mwana ndikatayo zvandaona izvozvo ndinoda kunyora. Ndakasumuka ndikasunungura tauro remwana wangu ndikatora Zambia iyi yandinayo ndikatanga kusunga mwana wangu nechizambia ndikatanga kunamata mubhoti. Pandakazosvinura kuti ame ndakazomboona bhoti rakuenda one side. Ndobva ndabva ndikati ina handimiriri kuti ndiite kurasiwa nebhoti, zviri nani hangu ndizvikande mumvura nemwana wangu. Chiwa ndakazvikanda ndokubva ndakashambira chinano chirefu chinobva pamusi apa. Ndobva ndagaya kuti kunze handisviki ndine mwana wandakatakura. Ndobva ndadzoka zvakare nevhiri chirova. Ndobva ndadzoka ndakushambira ndakuenda kubhoti. Ndasvika kubhoti kuya ndokuona mwana wangu ndakamubereka kuseri, kuona mwana ari kurohwa newevhi, mwana achimwa mvura, ini ndichimwa mvura wacho mai vacho. Ndobva ndangoti regai nditore mwana wangu ndisumudze mwana wangu ndimuise pachifudza. Ndakasumudza mwana wangu ndokuisa pachifudza. Ndakatotanga kutoshambira muruoko hwani. Ndobva ndasvika kubhoti ndokubata bhoti ndokushedzera. Ndakashedzera munhu ndakashedzera kuti uyai ndibatire mwana wangu ndimuise pabhoti. Ndobva ndandibatira mwana wangu ndokudzokera zvakare. Mwana wangu aichema ari mumvura musikana. Ndobva ndapinda ndokumushambira futi ndokunotora mwana wangu ndokuzomisa pabhoti ndokudzokera futi kugona kubatsira vamwe vanhu vanogona kuita 5. Ndobva ndati ndokuzouya kwakazoita ndege ndoyakazobatsira vamwe. Ndingati ndomaitikiro chitika chakaitika ndetsaona. Ndingati ndimwari wakandipa simba nekuti mukatarisa mwana wandakabereka kuseri uyu zvinganzi ndingashambire neruoko hwani. Ndakabata mwana neruoko hwani uye ndichishambira. Kana ndoti ndimwari, simba ramwari hakusi kugona kwangu. Nekuti ndinotoita kuti pane varume vakafa vasina kuenzana neni. Vamwe vanga vakabereka vana vavo kuseri asi vakawanikwa vakafa vakadaro vakabereka vana vavo kuseri vatadzira kushambira. Saka ini ndinoti ndimwari. Ari zvino ndototya Mwari. Chero nyange ndikati ndikagaya sousiku handirari. Ndichitofunga kuti asi chii ndichitoonawo kuti mumwe wangu wandanga ndinaye ari kutozorora ndiri mumvura inono. Saka ndotobatikana chaizvo kuti ndibata toshambira zvedu asi mvura yemureki inorema yasiyana neyekunze kumarukova asi pakaoma. Ini ndine vana vangu 6 ndaibva kuHarare inotengesa hove. Sofa ndabva kuHarare inotengesa hove uku tinenge tichienda kunotenga hove ndekumusha kwedu pamora. Tichinotengesa hove dzedu kuHarare uku tichienda nemari. Ari zvino mari yangu handina, ndakadonhera mumvura, makubeza ese handina, akasara mumvura.